Hello. Hello, Pinky. Hello, Tete. Hello, I can hear you. Pinky, handina kufara nhasi zvaitwa kuwazviona zvandaitwa neuyu yumai orosoyu. Handina kufara. Anyway, handina kufara. Handina Pinky. Handisi kufara zvandaitwa mai manje ndivapedzera. Hello? Pinky. Ukunzwa here? Handina kufara Pinky zvandaitwa nhasi. Handina kufara. Right. Ini mirai ndikudzei zvenyu guys. Manje ndine nyaya dzavo. Ini ndinoti chikara, ini nditori shumba chikara. Handitombojaidzwi. Handidi zvekujairirwa. Ndine nyaya dzavo ndinodziburitsa nhasi. Kudhara vanhu vachinda mwasina kukwana. Ini ndaitofunga tutabatisa vasingachambi neni. Izvo vaingotamba vari tu. Ndenyaya dzenyu imi. Manje nhasi ndichazodziburitsa. I'm going to tell them. Mofunga kuti makangwara imi kundishandisa. Vamwe vose vangoita basa rongopuhwa mari muchingowapa mari. Ina hamuna kana sendera makambondiba kuda kundishandisa kunyepera kuzungaira mimba yeraundi. Manje ndiri kutaura nyaya dzenyu dzese ini handikukwatiyi. Ena handitombokwatii kana. Nedhola ndopedza nemi. Dola chaicho ndopedza nemi. Mirai muone. Imimi vaorosonisa paAfrica mupasviki. Hamufumaka ndiri kutokupromisa paAfrica mupasviki. Hamungatauri zvinhu zvokuita pamukadzi mukuru nemakuhwa. Kunditira makuhwa kudaro. Hamunyari. Manje ndida kupedzerai. Mirai zvenyu muone. Muri kuona Pinky wamamuchionesa waya. Anoziva zvakawanda Pinky uya. Anoziva zvakawanda. But inini manje ndichapedza masports. Mirai muone zve handidi zvokujairigwa. Handitombodi zvokujairigwa. Haiwa zvakaoma. McLean zvakaoma. Indine mari dzangu ini ndinobetsera vanhu vakawanda. Haiwa vazondinyanyira vatinyanyira McLean vatinyanyira. Tobetsera vanhu vakawanda. Izvozvo mukadzi uya anofamba achitaura kuti aindibhukira place yekuti ndirare nezvikomba zvangu ini. Onditaurira nyaya yekuti ndingatadze kubhadhara mari yemasola inini McLean. Jo, hulle die was die so gevat. Hulle het alles gevat die so wat ons maak. Ons kan hier het werk. Ze doen dit wat. Ons moet net met die kragte en alles, ons moet net kry. Nyarara zvako McLean nyarara. Ndine mari dzangu masocial light ose ini. Ndinopa mari kumwe neumwe ndinotopa 20,000 rands kumasocial light. Ndinobetsera vana vekumusha kwedu but iko zvino no handichati. Haiwa zvandirwadza McLean. Zvandirwadza. Wat moet ons doen met alle geld? Wat doen hulle met die geld? Dis so veel. In the airport yavakwa zvakanaka vakomana. Ndasvika kunaka kudai. Place yakanaka vasikana. Ngeni mboenda zvangu vedu ndimboona kuti zvakakuti mari yacho vanochidya zviri nani here nereti iri nani pabhoti apa. Kuti zvingafamba neairport. Morozerana oros. Chikari. Muri right. Continue. Koma sikari. Toburuka. Aiwa magonashi. Tochipedza maspoti ka. Nyaya yakaekupedza. Aiwa tinongopedzerana tochipedzerana. Tinongopedzerana. Aiwa tinopedzerana. Nyaya yekushaumidzana. Abuka iwaika inzwai. Mari yangu yaye maena yeso re. Aiwa. Mari yeso re maena yeso. Mari yeso re maena yeso. Ana maini vanoti chairira social media yose. Maini. Maini